Mamukasei muri yeZimbabwe, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages nhasi uri musi wesvondo, kuri sei kwamuri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndashandisa real account. Please musazoshare profile yangu papeji renyu. Kikikiki ndikapinda busy. Ndava nemakore akawanda ndisati ndadzoka kumusha. Zvekwedu mukomanashe zvinokunda ngomakurira. Musha takazongosiya wavadongo mushure mekunge vakuru vaenda, nekuti ndivo vainge vachizvigona kudzitsipika ngozi dzacho. But yei pakazonogemurwa sekuru vangu pavakaitwa game down, takazozviona kuti zvechivanhu zviri very complicated. Ndipo apo vanhu pavakatanga kuregedza kuenda kwamurehwa, nekuti kwamurehwa ndiko zvekare kwainge kuine hama dzaamai. Last time when I heard about it, ndakanzwa zvichinzi kwakangosara vatete vamwe chete, vamwe vose vakapera kufa including my mother nekuda kwengozi dzainge dziri mudzinza. Kwedu handitauri, isusu takazobudawo kunze kwenyika, ndisu takasara. But shungu ndedzekuti kana ndikakwanisa kuzodzokera kumusha, ndinoda kumbosvikawo kumatongo ababa naamai vangu. Ameno kana ndikazomutsa zvirere. Ndinogara ndichinzwa tsitsi pose pandinoona vanhu vachiti mbinga mbinga. I have my own story that I want to share with you. Pandati ndakateerera nyaya yemurume uyo ari kuti aimbotengera vanhu motikari kuti mabusinesses ake ange achifamba. Kana neniwo sekuru vangu ndiro rainge riri basa ravo, asi vaitwa vanenge vatengera ingava iri imba iyoyo waitokwanisa kutadza kutomurara mumba imomo unenge watofa, nekuti vanenge vakutorera chipo chinenge chiri pauri vobva vashandisa futi ropa rako. Sekuru vangu vaigara vaine matende akawanda. Kumba kwavo kuGrendel vainge vaine imwe room iyo yandaingopinda inini chete semuzukuru wavo. Sekuru ava yainge iri hanzvadzi yaamai vangu, saka vainge vakasarudza ini kuti vange vachindidzidzisa zvose zvavainge vachiita mumabusinesses avo. He was an engineer. Haungambofungi kuti munhu ane engineering degree because he studied in America vainge vachazosvika pakuromba, but vakaromba nekuda kwekuti vainge vachidhila nevanhu vakaromba ende vaipota vachiwana matenda mugovernment. Ndokuromba kwavakaita. Ndaiti kana ndikaenda kumba kwavo kuGrendel, taienda tobva tachizonopindamo murumu imomo maigara muine matende akawanda anenge akazara neropa. Munhu wose wavaipa chipo chikuru vaibva vachizogadzira dende. Mudende imomo ndimo maizoiswa ropa rake mushure mekunge ashayika. Every time pandinoona vanhu vachicelebrata hupfumi hwavasingazivi kuti hwakabva nepi, uye zvekare vanhu mari dzavo vanodziwana sei, ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza nekuda kwevana veZimbabwe. Hakuna mari inongouya mahara. It's either unoita zvecorruption kana kuti unoita zvekutonotora mushonga unozopota uchikugadzirira mari. Ini ndinoti zviri nani kupiwa mari nembinga inenge ichita zvekubira hayo hurumende. Zviri nani because mari iyoyo, as far as I am concerned, iri clean in the spiritual realm. Asi kana ukaita munyama wekunopiwa mari nemunhu uyo anenge akaromba, upenyu hwako kunyange zvikanzi hunenge hwakaoma hunobva hwachizoita bad to worse. Sekuru vangu vakanyanya kuita mari pavakamboenda kuGermany. He was going to study the way that the Germans were making their roads. Pavakadzoka ivo vainge vatova kumberi mberi kwemamwe macompanies mamwe ainge ari muZimbabwe. Saka vakabva vachizotanga kuwana macontracts
ende macontracts awa vaimawana nyore nyore ende vaiita mari. Vaingogara vari mundege vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana vachinonodya mari. Vakagumisidzira vava nezvigredha, maTLB, vava nematraki. Matraki avo ainge asingazorore, aifamba day and night. Kana kuri sekumba kwavo kuGrendel paigara pakazara nevanhu, mainly mapolitician vaitouya pamba pavo vachiita mabusiness deals. Vanhu vazhinji vaingoti vane nyasha uye zvekare vanoziva basa ravanoita, nekuti ivo mukambani mavo vaitokonsulta nevamwe varungu vekunana South Africa vainge vainewo ruzivo rwakanyanya pakugadzirwa kwemaroad, saka vaibata mabig contracts. But ndaiti kana ndiinavo dzimwe nguva taikwanisa kungoenda kana pamba paminista totonotora kana chisecho chinenge chiine mari. Dzimwe nguva taikwanisa kutoenda kana pamba peumwe munhu uyo anenge achifanira kuti ange achizosaina mapepa kuti vange vachizowana tenda. Totoendako titori neenvelope inenge yakazara nemari. Apa munhu iyeye sometimes anenge atori a normal civil servant achizoona achipiwa mari yakawanda kudaro aitongobvuma. Ende motikari vainge vasingaomeri, vaipa vanhu motikari zvichienderana nekuti unenge uchishanda basa ripi uye zvekare uchivaitirei pamabusinesses avo avo avainge vachiita. Vaiwanzokupa vanhu maToyota Hilux. Ndinotoseka because motikari idzodzo mukomana chimatoyota Hilux ekuma 2000 dzatova motikariwo dzekuti kana murombo anokwanisa kutodzitenga, but kuma early 2000s kutofamba neToyota Hilux dzaitonzi imotikari dzinofamba nevanhu vane mari. Saka vanhu vaipiwa maToyota Hilux nasekuru vangu vainge vari vanhu avo vavaiwanzokutuma pamadhiri egold, madhiri efuel, because vaipinza futi fuel munyika nemamwe madocuments avo vanenge vachida kuti ange achiita move from one place to another. Vamwewo like mapastor, masenior civil servants nevanhu vaikwanisa kuti vange vachivavhurira madoo kuti vakwanise kuti vange vachiwana mamwe macontracts, ndo vaipiwawo dzimwe motikari dzinenge dziri clean, maToyota Cressida, vana Mark II ndo motikari dzavaipiwa idzodzo. Then kwaizoitawo vamwe vaipiwa maMazda B series, maIsuzu. Vaitowirirana nevanhu vaiita zvemacar dealership nekuti ndivo vanhu vavaienda kwavari vachingonotora motikari then vozobhadhara motikari idzodzo. Koiwo magirlfriend ndaigara ndichingopiwa maintroductions kuvakadzi vakasiyana siyana. Uyu muzukuru wangu, ava ndigogo vako. Vainge vaine magirlfriends akawanda ende vaitodanana nevakadzi even vemapastors, vakadzi vevaimbi vachivatengera motikari. But kana vari sevanhukadzi vaivatengera Toyota Corolla yainge iine kabubble shape. Vaitogara vakaisa maorder kumagaraji kuti ndichazoda motikari yakati, kana mava nayo muzondiudza. Vakomana votofonerwa votobhadhara mari, kana kuti ndaingotumwa ndonzi enda unobhadhara mari, then yozongoita surprise. Girlfriend rotongoendeswako kudealership votonzi chitora motikari yako. Vainge vaine mari yakawanda. Saka I think kuti pavakazonokanganisa ndepekuti vakazonochekeresa vamwe pastor. Hameno kuti pastor ivavo vainge vaine zvikwavo here zvainge zvichivachengetedza. Saka pastor ava vainge vachitungamirira rimwe sangano. Chechi yacho vazhinji munotoiziva pano munyika medu. Makore acho iwawo kwainge kuine maPentecostal maviri ainge achipisa. Saka he was a pastor at one of the Pentecostal church. Ndisingakwanisi hangu kuti ndige ndichitaura nezita. Saka vakazotendeuka. Ndikatoshamisika ndikati sekuru vatendeuka, because taitozviziva kuti dzinza rekwaamai vangu vainge vari vanhu vanoita zvekung'anga vachisvitsa midzimu, zvemanjuzu, ende kumusha kwaingogara kuchiitwa mapira. Uye zvekare nekudzinza rekwana baba vangu vaitevedzerawo zvechivanhu even though kwainge kusingaitwe zvekung'anga. Saka ndakatoshamisika kuti sekuru ndo zvavava kuda kuita, vava kuda kunamata. Hatina kunge takaziva kuti
sekuru vainge vatova busy sleeping with the pastor's wife, and ivo pastor vainge vasingatozvizivi kuti dzimwe mari dzavainge vachipiwa nasekuru vangu, mari idzodzo dzainge dzitongori mari dzekutongovavhara because vainge vachidanana nemudzimai wavo. One day vakazondifonera vakandiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichinotora passport. Ndakafara, ndaifungidzira kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizoenda kuUK because vaipota vachituma vamwe vanhu kuenda kuUK kunoona even my girlfriends avo kana ivo vasingakwanisi kuti vange vachienda ikoko. So I was happy ndichiti ndikaenda kuUK sekuru nichabva ndavaudza kuti zveZimbabwe handichadi because sekuru vangu vaindibatisa mimwe mishonga yaizokonzeresa kuti ndinge ndichizorota hope dzaizondityisa kana ndakarara. Ndaikwanisa kutongobatiswa kana musoro wemunhu votondiudza kuti uyu musoro wemunhu ndabva nawo kuMozambique. Zvavanenge vachida kuzoita nawo musoro iwowo vaisazondiudza, saka zvaizonditraumatiza zvekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kushaya hope. So I just wanted to escape Africa ndinge ndichizokwanisa kuya kumhiri kwemakungwa. Then vakabva vachizoti mushure mekunge ndakwanisa kutora passport vakati uri kufanira kuti unge uchienda kuSouth Africa. Saka tikaenda kuSouth Africa nendege, ndainge ndina umwe driver wavo, takabva tachizoenda kune imwe dealership ndokubva tachizonotora motikari. It was a Mercedes C-Class. Then we tested everything, but vainge vakatobhadhara dealership nechikare taifanira kuti tinge tichingosarudza motikari. Saka takazosarudza imwe motikari yainge iri ye-white. It was a nice Mercedes C-Class yainge iri nyowani, no number plates, never registered. Saka motikari iyoyo taifanira kuti tinge tichizoidriva tichibva nayo kuJoburg. So after mapepa zvose zvagadzirwa, maaffidavit and everything, takabva tachizopinda muroad takananga kuZimbabwe. Takazoti tasvika kumba vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti vange vachizoshandisa motikari iyoyo secoffin. Vakaita zvekuzevezera tichangobva mukusvika pamba pavo. Ndakavhunduka nekuda kwekuti ndainge ndakaneta mukomanashi because nadriver wavo takafamba tisina kumbozorora, taitongofamba tichichinjana because vainge vachitipa pressure yekuti tinge tichikasika kusvika muHarare. Saka pavakati motikari ndoda kuti ndige ndichizoishandisa secoffin, ndakashamisika, but ndakangoti maybe ndini ndisina kukwanisa kunyatsokuvanzwa zvakanaka because ndainge ndakadhamba nehope. Vakange vachitotaura chokwadi kuti motikari iyoyo vainge vachida kuti vange vachizoishandisa secoffin. Vakazondiudza kuti vainge vachida kuti tinge tichizoenda kuMozambique. We drove mukoma tikabuda muZimbabwe. We drove for many kilometers mushure mekunge tapinda muMozambique. Kwatakaenda handizivi, but chandinorangarira ndechekuti mazuva acho iwawo ndainge ndiine musikana wangu wandaifambidzana naye. We were not yet married. Ainge ari paUZ. Saka ndaiwanzokutaura naye nema-SMSs because aitoitawo zvokutobawo phone yaamai vake usiku totanga kutaura nema-SMS. There was no signal mukomanashi. Takazosvikawo mune rimwe village kwainge kuine makomo everywhere mukoma. Tasvikapo pamba pen'anga takarara usiku hwacho ihwohwo. Then ndokubva tachizoti mangwana acho makuseni sekuru vakazondisiya ndiripo pamba pen'anga. Kwakauya imwe motikari yakazovatora, then ndokubva yachizovaendesa kuairport. Vakabva vachizodzoka kuZimbabwe nendege. Vakandiudza kuti ndainge ndichazobvapo pamba pen'anga mushure mekunge yandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizosimuka ndichibva kuMozambique ndichidzoka kuZimbabwe. Chakazondishamisa mukomanachi ndechekuti zuva randakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizosimuka ndige ndichizodzoka kuZimbabwe, izvi ndo zvakaitwa nen'anga yacho. Akati uya kuno iwe, asi aitaura neni through muturikiri. Saka vakanongedzera kwandiri because pamba ipapo painge patori nevanhu vakawanda vainge vauya kuzobetserwa nevainge vambobetserwa vakamirira kuti vange vachizopinda mumatare zvekare. Saka vakati vandidaidza vakati ndoda kuti ndige ndichikugadzirira zvinhu zvako kuti unge uchizofamba zvakanaka usazosangana nematambudziko muroad. Ndikati zvakanaka. Takafamba
tikaenda kwainge kuine motikari. Vakanditi ndinge ndichivhura door. Ndakavhura door ndokubva varivhara, vakati rivhure, vakarivhara. Kuda takazviita izvi more than 8 times. Handirangariri hangu kuti takazviita kangani. Vakazonditarisa kwenguva yakareba ndokubva vachizovhara door ndokubva vachizorivhura. Apa rainge riri door rekwadriver side ratainge tichivhura tichivhara. Vakabva vachizodana umwe wavaishanda naye, akazouya aine chimwe chidhori chainge chakaita chekuvezwa. Chidhori ichocho chaityisa mukoma, chaitoita sekunge chainge chiri chipenyu. Handina chandainge ndati ndaona ipapo mukoma, even though ndainge ndichidedera nekuda kwezvachainge chakaita. Chainge chakazara mavhudzi muviri wacho wose. Vakandibvunza kuti bvudzi rainge riripo pachidhori ipapo ndainge ndichiziva kuti nderei here. Ndikati kwete sekuru. Muturikiri wavo akatanga kuseka. Ndikati kosei uri kuseka? Akati hauzivi, rega sekuru vange vachikuudza. Saka vakazotanga kutaura, iye achiturikira, vakatanga kuseka vose. Saka ndakazoudzwa kuti bvudzi rose randainge ndichiona rainge riri bvudzi rainge rakavevurwa panhengo dzevanhu avo vainge vakapondwa vakatorwa mabody parts avo. Ndakaita sekunge ndicharutsa mukoma, asi ndainge ndava kutya nekuda kwezvavainge vandiudza. Ndikati ndinokwanisawo kuurawa zvekare. Saka vakabva vachizochitora chidhori chiya ndokubva vachigadzika padriver seat. Vakatanga kutaura mamwe mazwi nechiPortuguese handisina kukwanisa kuti ndige ndichinzwisisa. I swear to you mukoma, ndakatanga kuona chinhu ichocho chichichanduka chikachinja chikaita kunge gonzo. Gonzo iroro rikabva ranyangarika. Saka vakabva vati yabva. Zvakandishamisa kuti zvinoreva kuti kudii kuti yabva. Ndo shoko ravakataura randakakwanisa kubata kusvika pari nhasi. Ndakatomboedza kurisecha kuti zvinoreva kuti kudii, but handitonzwisisi. Maybe vekuMozambique vanokwanisa kundibetserawo kuti yabva zvinoreva kuti kudii pamhiko idzodzo idzo dzandakaona vachiita. Gonzo iroro rakati ranyangarika mukoma. Ndainge ndava kutya, kunyangwe apo pavakanditi ndinge ndichipinda mumotikari, ndinge ndichidriva kudzokera kuZimu. Ndakavaudza kuti irini sekuru handingambokwanisi kuti ndinge ndichigara pano pandaona chinhu chamaisa chichizonyangarika, ko kana chikazotanga kundidya ndiri murodhi ndava 1. Saka vakabva vachizodaidza vamwe vakadzi vainge varipo. Ndikatorwa ndikaendeswa mune imwe room, vakatanga kundibika. Ndakanzwa mwoyo wangu kuoma, asi ndichingonosvika pamba pasekuru ndava muZimbabwe mukoma, ndakatanga kuridza mhere ndikatiza ndichibva pamotikari nekuda kwezvandainge ndakaona. Saka ndakazoti ndasiya motikari pamba pasekuru, vakange vasingadi kuti ndige ndichimboenda kumba, but ndaitya kuti ndige ndichirara pamba pavo. Vakazouya vakanditora uri musi weSunday. I think pakange papera mwedzi wose after ndabva kuMozambique. Ndopa vakazouya vakanditora vakati kuchechi kwainge kuine big Sunday. Mukoma chechi yacho yainge yakazara makamera and everything, because I think kuti yaitova nemamwe maSunday services aitopota achitobudawo paTV. Vamufundisi vakaparidza, mushure mekunge vaparidza, vanhu ndopa vakazosimuka vakatanga kupa zvipo zvavo kuna vamufundisi, iya yavanoti love offering. Sekuru vangu vakasimuka vakabva vachizoenda vakanopa MC maki emotikari. Vakati izvi ndo zvandasarudzawo kuti ndinge ndichiitirawo vamufundisi. But sezvo ndainge ndiri munhu ainge achiziva madark secrets avo mukoma, ndakatarisa mukadzi wamufundisi, asi ndakaona kuti ainge asiri kupembera nekufara sezvainge zvichiita vamwe. Ainge akatogumbuka. Handina kunge ndakaziva kuti vainge vakabva mukunetsana nasekuru vangu nekuda kwenyaya yemotikari, because iye ainge asingadi kuti murume wake ange achitengerwa motikari nasekuru vangu. Saka ndakaramba ndakangomutarisa, ndakazongosimukawo zvake nekuda kwekuti ainge unyara, because vanhu vose muchechi
vakatanga kupururudza, vamwe vachiridza mheterwa, vanhu vachifara, vachifarira motikari iyo yainge yatengerwa vamufundisi. Munhu wose ainge ari muchechi akabuda, vamufundisi nemudzimai wavo vari kumberi. Tikabuda tikaenda panze, vanhu vakatanga kupembera, vakatarisa Benz yainge yatengerwa vamufundisi, yainge iri nyowani. But vakomana vekudealership vakadaidzwa nasekuru vangu, I think kuti vakadzosa makilometers kumashure, because motikari iyoyo pandakatarisa makilometers ayo mukoma ndakaona sekunge ainge adzoswa kumashure. Saka vamufundisi vakatora motikari yavo. Later on ndakazonzwa sekuru vava kuti vakadzi vanonetsa, izvezvi anga ava kuti handichakudi nekuti hauna basa neni. Ndikati saka mazoita sei naamai mufundisi? Vanoti ivo vakazopa amai mufundisi mari nerweseri, mari yainge yakangoenzana nemari yavainge vakashandisa pavakatengera vamufundisi motikari. Hanzi amai mufundisi vakati ndo amount yandinoda iyoyo kana uchida kuti tirambe tichingodanana, otherwise ndinobva ndakuramba because wandiratidza kuti haundidi ende haunditeerere. Not long after that ndipo pandakabva ndachizoudzwa imwe nyaya nasekuru vangu, because vaishare neni everything. Vakandiudza kuti vainge vachiudzwa namai mufundisi kuti vamufundisi vainge vava nehope dzavainge vachirota. Hope dzavairota, hanzi vairota vakarara pamubhedha uye zvekare vakapfeka zvinhu zvewhite. Vakarara pamubhedha kudaro, vaiona hanzi nhuta yaibuda kubva pasi pemubhedha. Nhuta iyoyo yaiti kana yabuda ichibva pasi pemubhedha, hanzi yaitanga kuvaruma muzasi metsoka dzavo. Saka ivo sekuru vachindiudza nyaya iyi vainge vaine misheni yavainge vachida kundipa. Sezvo ndainge ndava kutaura naamai mufundisi vachinditi muzukuru, because vaitoudzwa kuti ndinoda kuzokuroora iwewe nasekuru vangu. But sekuru pamagirlfriends avo ose amai mufundisi vaivada kudarika vamwe vakadzi vose vavaifambidzana navo, ndokusaka vakazovapa mari yakawanda kudaro, yet vamwe vaingotengerwa maCorolla. Saka sekuru vandiudza nyaya iyoyo, vaipota vachindipa chilunchbox. Chilunchbox chavaindipa mukomanashi chinenge chine mabhonzo ehuku avanenge vatsenga pavanenge vachidya. Vaiti zviya pamba usiku kana tikadya sadza nenyama yehuku, avo mabhonzo vaimatora vomaisa mukaplastic bag vobva vachizondipa. Vaingondiudza kuti ndinge ndichinosiya mabhonzo iwawo ehuku pamba pavamufundisi. Sezvo ndainge ndava kuitawo sekunge mwana wesangano, ndaingotaimirawo kana ndikafonerwa ndikanzi naamai mufundisi ndige ndichiuya kuzombovaona, because amai mufundisi she was very jealous, vaiva neshanje dzisingaite. Saka vaizotanga kundifeya vachindibvunza kuti sekuru vako vanani izvezvi vari kuitei. Vakandiudza kuti vari kuenda kana kuBulawayo, kana kuri kunzi vanenge vaenda kuBulawayo, vanenge vachida kuziva kuti vanenge vaenda nani ikoko. Saka ndaiti ndikasvika pamba pavo ndaikwanisa kungosiya hangu motikari panze pegate kuti ndige ndichizopinda pamba pavo ndichita zvokufamba, ndobva ndangorasa hangu mabhonzo muyadhi mavo. Saka ivo sekuru vakangondiudza kuti izvi tainge tichizviita nekuda kwekuti vainge vakabvunzwa naamai mufundisi kuti hope idzodzo dzainge dzichirevei, hope dzainge dzichirotewa navamufundisi. Saka vaitya kuti zvimwe kuda at the end of the day amai mufundisi vaikwanisa kuzofamba. Saka maybe mabhonzo iwako andainge ndichizosiya payadhi pavo pamwe ainge ari ekuti vasazonzwa shungu dzekuti vange vachizofamba, vange vachizobvunzirawo kuti chiko chainge chichida kuitika. Pasina kana nguva yakareba, I think between 2 years and 3 years, ndipo patakanzwa zvichinzi vamufundisi vainge vava nekensa. Saka kensa yakatanga kumakumbo kwavo ikazouya zvikare paruoko rwavo vachizonofa, asi vakacherwa pasi pegumbo kuleft mukomanashi. Ndichiudzwa naamai mufundisi, ivo vainge vachiti hanzi kunyange ukada kuisa chigunwe chaikwanisa kutonyura chose chigunwe ichocho paburi iro rainge riri pasi pegumbo ravo. Hanzi vaiti kana vakatanga kuchema nekuda kwepain
hanzi vaichema zvisingaiti. Saka hope dziya dzavainge vakarota vachiona vachijigiwa pasi petsoka dzavo nenhuta ndizvo zvavainge vachitoratidzwa naMwari, asi havana kunge vakaziva kuti mukadzi wavo ndiye ainge akatovhurira Satani kuti ange achipinda mumba mavo. Vakazoshayika mukomanachi ende vakafira mumotikari mavo sezvakataurwa nasekuru kuti motikari iyi ndoda kuti inge ichizova coffin. Musi wavakafa vakangobuda mumba vakabva vafamba vakanopinda mumotikari vakagara kubackseat, vakazongoonekwa vakafira mumotikari. Zvimwe kuda vainge vachida kutoudza vanhu kuti motikari iyi ndiyo yakonzeresa kuti ndige ndichizofa, asi vanhu vanonamata zvinhu zvakaita seizvozvo they won't even notice those small things, kuti asi sei munhu uyu nekurwara kwose kwaanga achiita azosarudza kuti ange achizoenda mumotikari, ange achizonofira mumotikari make. It is very suspicious. Vari vanhu vanotoziva chivanhu vanototanga kutofamba vachida kuziva kuti chii chauraya amai yedu, but maKristu havazoiti saizvozvo. Mukoma sekuru vangu vakaita mashura vakatomboudzwa naamai vangu kuti zvavainge vafunga kuti vange vachiita vaifanira kuti vange vachisiyana nazvo. Pakaitwa dhiri mukoma. Sekuru vangu munozviziva here kuti vakafira pamba pavamufundisi. Vafira pamba pavamufundisi mukoma. Secret yakazotambwa ipapo yainge yakapenga, because ndakazopiwa instruction nevamwe vanasekuru including amai kuti taifanira kuti tinge tichienda kunoburitsa mutumbi wasekuru, ende mapurisa ainge asingafanire kuti ange achizoziviswa kuti ndo zvainge zvaitika. Amai mufundisi sezvo vainge vaine macontacts aamai vakaudza amai vakavaudza zvose zvainge zvaitika. Amai mufundisi ava kana kuchechi vainge vava kusaenda, vainge vatopandutswa nasekuru vangu vava kutoitawo zvechivanhu. Vaitombopota vachitoendeswawo kumusha semuroora vachinobikiswa madoro awo aibikwa panguva yekusvitsa midzimu. Saka kuchechi vainge vava kusaenda. Sekuru vangu shura ravakaita nderekuti mushure mekunge vamufundisi vabva mukuvigwa havana kana kumbomirira more than a month, vainge vava kutogara pamba pavamufundisi. Dzimwe nguva vaimbogara kumba kwavo kuGrendel nagogo, asi nguva zhinji vainge vava kuspenda vaina amai mufundisi. I think vachizofa amai mufundisi vainge vatova nenhumbu, but vakazongoita miscarriage. Handizivi kuti zvakafamba sei. Saka mushure mekunge sekuru vangu vatanga kugarapo pamba ipapo, vakangogarapo kuda kwegore rose ndokubva vachizoshayika. Vakafa ari masikati. Pamba ipapo painge paine mugodhi wainge uripo, wainge wakatovharwa mugodhi iwoko, but musi wacho rufu rwainge ruchitovadana because vakazovhura mugodhi iwoyo ndokubva vatongotsvedza vakadonha. Vakaonekwa naamai mufundisi avo vainge vakagara mubedroom mavo, since ivo sekuru vainge vachingofamba zvavo payard. Hameno kuti chii chakakonzeresawo kuti vange vachidongorera mumugodhi. Vakafiramo mumugodhi ndopatakabva tachizoenda tikanovatora mukoma. Takaburitsa mutumbi wavo tikautora tikadhiraivha nechitunha mukoma tikaenda navo kwaMurewa. Kudhiraivha nechitunha mukoma takashandisa imwe pickup. Hatina kana kumbomiswa nemapurisa kana kuita sei. Sekuru vakangoitawo sekunge vainge varwara ende vainge vaunzwa kumusha, sezvo kumamisha munhu akafira mumba munhu haaendeswe kumoshwari, anongovigwa. Vakabva vavigwa. Kana vari saamai mufundisi havana kuzomborarama kwenguva yakareba, asi vakazofa mushure mekunge inini ndauya kunoku kuUK. Zvainge zvoitika mudzinza rekwana vangu zvaityisa. Iyi nyaya yava mufundisi ndo yakamutsa zvakawanda. It turned out kuti mudzinza rekwana amai mainge magara muine dzimwe ngozi dzainge dzirimo nechekare, plus ivo vainge vaine husabhuku hwavaiva nahwo mufamily, saka vainge vachiurayana zvekare. Saka pakuzonomutsana apa mukoma zvakaoma, musha kuita
dongo mufunge zvenyu. Asi shungu dzangu ndedzekuti ndinge ndichimboendawo kunodongorera ndichimboonawo matongo evabereki vangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. When you post my story muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinonzwira vanhu tsitsi avo vanongoti kana vakaona munhu aine mari dzake vototi mbinga yaunenge usingazivi kuti mari yayo iri kubva kupi. Kune vanhu vanoziva chivanhu in and out mukoma. Mari inokwanisa kutogadzirwa vakatotarisa shizha rirotoshandurwa kutoita mari. Sekuru vangu vainge vaine best friend yavo uyo aiitawo zvekusponsor makorokoza kugweru uko. Murume iyeye aiita inonzi magic money. Akatomboita tiri mumotikari inge tiriko kugweru. Sekuru vangu vakati kwaari, David, chimboratidza mhani muzukuru wangu kuti mari unoigadzira sei. Ndakabva ndachizopiwa mari ndikaenda ndikanotenga fodya, ndikatenga zvekare nescad. Pandakadzokera mumotikari ndakasvika ndikaona kuti sekuru vangu vainge vatoburuka mumotikari nefriend yavo. Vainge vari kumashure kwemotikari kuboot. Vainge vakagadzika tourist box ravainge vaburitsa muboot vachiisa zvipanera kubackseat. Saka vapedza kuita saizvozvo ndopavakabva vachizonditi ndige ndichidira scad mutourist box. Ndikaidira vakabva vachizotora fodya vakati, handiti uri kuona kuti fodya yako pawauya nayo yanga isina kuvhurwa? Ndikati hongu. Vakatora midzanga yefodya vakaikanda mumvura. Vaiti vakakuchukudza mvura. Vaiti kana vakaburitsa mudzanga wefodya ndaitoona uchitoshanduka kutoita mari, vachitoisa mari pasaidi, vachiisa mari pasaidi, vakatondipa vakanditi mfana mari iyi enda unodya. I believed it because aitova munhu ainge aine mari dzake. There was no need yekuti aswere achindiitira masaramusi efake. Ndo pandakaziva kuti dzimwe mari dzinenge dziri muvanhu hadzisi mari dzechokwadi. Aita zvekusponza makorokoza mundara iyeye ende aingodhila nemandevele pakuru rake iro raainge achishanda naro. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kumhiri kwemakungwa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ya pakaipa hanzi munongoti henyu mbinga but dzimwe mbinga hanzi nyararai zvenyu. Ya mahwani. Ngatitaurei nezvayo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi right mukoma zviri sei ndodawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kunyange zvikanzi mandiwanirawo mukadzi kana ane mwana 1 kana kuti ane vana vaviri, there is no problem as long as she is under 26 kana under 25 I think ndo inenge iripo. Totongotangira ipapo. Inini handina mwana mukomanashi, handina kumbogarawo ndakaita mwana muupenyu hwangu, and I blame myself nekuti pandakapinda muSouth Africa ndakabva ndachizotora mudzimai ainge ari mukuru kwandiri and ainge agara aine vaki 5 nechekare, and ndakazozvirealiza late kuti mwana neni ainge asingatodi, achingonyepa hake achiti ndiri kutadza kumumitisa. Fast forward kutanga kwegore rino ndine umwe musikana wandakatanga kutaura naye. Musikana uyu ndikutofunga kuti ndige ndichimudzosera hangu kuzimu because ilosi chaiyo. Saka takati tafambidzana, I had to fight kuti ange achiuya kunoko. Auya kuno kuti ndige ndichizozviziva kuti first time around akaita abortion it was through her friend. Saka friend yake payakandiudza ndakabatikana, but ndakangoti you never know, pamwe munhu anenge achitoda kutoputsa marriage yangu kuti iye ange achizopinda panyanga. But then I discovered kuti my wife is pregnant. Right now she is pregnant. She is only 3 months pregnant. Ari kuti iye ari kuda kuterminate pregnancy. Ndakati why uri kuda kuterminate pregnancy? Ari kuti nekuti iwewe hauna kudzidza, kana ndikakuzvarira mwana ndinokwanisa kuzotambura nemwana wacho.
paakauya kuno kumukoma, rume risinganyepi harifi rakaroora. Ndainge ndakamuudzawo kuti ndine kakambani kangu uye zvekare ndinoshandidzana nevarungu avo vanondipa mari zvekutodaro. Saka dzimwe nguva ndaingotorawo mapictures muzvikona ndichitawo sekunge mari iripo. I think kuti ndo zvakaita kuti ange achikasika kubvuma kuuya kunoku. Saka asvika kuno manje ndopaakaona kuti titongoriwo maghetto survivor, tinotongoraramawo nekungwavha-ngwavha, tinogarawo malocation. Akati upenyu hwangu hwose handina kumbogara ndakagara mukomboni. Ndikati iwe komboni unoiziva? Ndakabatikana mukoma ndikati kana munhu achishora upenyu hwandiri kurarama ndiri muno muSouth Africa, what if tikazoenda kwedu kumamisha nhaimi angasaseka vabereki vangu here? Saka ndochekutanga chakandibata ichocho. Ndakati munhu wese anogara mughetto zvaangofanira nekugara mukomboni. Iye anovhaira nekuti vakakurawo vachigara kumasuburbs. Ndikati iripo. Saka akabvisa nhumbu. Ndikaudzwa nefriend yake kuti unombozviziva here kuti mukadzi wako akabvisa nhumbu? Akati handidi kuzvarira munhu asina kuenda kuuniversity, ilow class, ndinozosekwa nevamwe vangu, handina kunge ndakaziva kuti ilow class kusvika pakadai. Ndakabatikana, but ndakangoti maybe ari jealous. Saka now she is pregnant, ari kuti ari kuda kuterminate pregnancy. Saka ndiri kufunga kuti munhu ange achienda hake kumba. Kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kusimbisa nhumbu zvekuti isabva, kana akada kuibvisa by force inobva nekumuuraya. If you know such a person, please hit me up. Kana aripo zvekare ari kuda hake musha anenge ariwo ghetto defender seni, tinokwanisa kungobatana zvedu. Ava vanhu vekumasebab vanodada mukoma kudadirwa nemunhu waugere naye uchiti mukadzi wako. Apa ndanga ndiri kutoshingirirawo ndinenge ndichingosekwa. Kana ndikauya nemari ndobva ndati mari iyi ndoda kuti ndinge ndichizonoisa musavings account. Onditi savings account for what? Ndoti yemarooro come, I am supposed to go and pay something to your parents. Anoseka zvake obva ati iwawa ma400 rand, obva aseka. Apa inenge iri mari yandinenge ndichida kunotutsira pamusoro pe20,000 rands yandagara ndiinayo, but anenge achiona sekunge panenge pasina kana cent. Anoseka achiti $1,000 unopenga iwewe. Imari yekuti ungatozvibiga uchiti ndakaseva mari yekuroora. Zvimwe kuda kana dai anga ari munhu akakurira mumaprazi kana kuti mumakomboni aikwanisa kuvhunduka. Ina handikambovhunduki 1000. My friends, ndine mafriends akabvisirwa ma$18,000, iwo kutaura zve1000. Munhu waiwe kutongoti anotaura zvimwe zvinhu zvinotongoboa and she is not sensitive. Akaona kuti dzimwe nguva ndinenge ndanyarara, because ndine dzimwe nguva dzekuti ndinozongonyarara mukomanashe ndisingachazivi kuti ndodii nelife. Ndinenge ndava kutoda kutochema, ndopaanozoya kwandiri ubva nditi sorry, I'm really sorry, I did not mean to hurt you, you have been treating me good, I don't know why ndiri very rude towards you, ndiregerere, ndichajairira kuti ndo situation yatongovapo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section pakaipa. Let us try to assist him. Vodiko voshingirira, omboshingirira, but the fact yekuti anombopotawo achiuya achikumbira ruregerero, maybe kungovhaira, maybe things will get better in time. Ameno kuti vedare munozviona sei? Hanzi anoti nekuda kwekuti handina kuenda kuuniversity ma1. Ngatitaurei navo. Rekedsei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, I married for papers, now my spouse is getting sick. Kamurungu aka ndiri kufunga kuti ndige ndichikadhampa ini. I had a marriage of convenience and now I have to make sure that this guy is well taken good care of. Handina kunge ndakaziva, hana kundibudirawo pachena kuti ane a chronic illness. Ndakasangana naye online. I was in South Africa working as a maid. Ndakafara mukomanashi patakasanganawo muma dating apps iwawawa. Then ndobva tachizotanga kutaura. Ndikamuudza kuti shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichikwanisa kuzouya kuno kuUK. Akati okay, it's fine. Zvinhu zvedu takazviita nekukasika, asi pane chandakashora paari. Paakauya kuzondiona ndichiri kuCape Town,
yakaramba nhengo yake kuti inge ichishanda basa rayo. So later on, after I had discovered kuti he is that sick, then I understood kuti medication yaanotora ndo inoita kuti mahwani ange achitanga panguva yekuti ndinenge ndava kuda kurara naye. Ndakati zvina basa, so long ndakwira ndege ndabuda muAfrica. My spouse is seriously ill, mukoma Nashe. Ndodiko, should I leave and leave him to save himself? Kana ndikamutiza mukoma, what are the consequences? Ndisiviseiwo, ndichange ndirimo mucomment section kune avo vanoziva about mitemo yekuno ku UK. If you are a spouse, then your spouse ari mu British otanga kurwara obva wamutiza. Apa I have less than 3 years kubva zvandakauya kunoku. Mukoma, mhepo dzacho dzandisimukira. Baba ava vanongozviitira vakagara, mufunge zvenyu. Inini I can't do this anymore. Emotionally I am finished, mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi handina kunge ndakaziva kuti ndo zviripo izvi. Ndo anonzi mahwani chaiwo chaiwo. Chitongochengetai murungu wenyu. Handiti ndimi makati munoda muBritish, ndiye muBritish wenyu iyeye. Asi vari kuti hanzi kune vanhu vanoziva more about immigration. Hanzi zvinofambiswa sei kana kuri kunzi ndikamutiza ndingabvisirwa here visa rangu. Hanzi handisati ndava ne5 years kubva zvandakasvika muBritain. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Motongochengeta munhu wenyu anopora.